following a call by the Minister of State for Provincial Affairs and Devolution for Mashonaland Central Province, Honorable Christopher Magomo, urging residents to reject calls for illegal demonstrations and continue with their daily activities. Sly Media TV conducted a street survey in Bindura to assess the situation on the ground. Our survey found that it was business as usual across the town, with shops open, public transport operating normally, and residents going about their daily routine without disruption. Totenda mkuru nezvakataura kumana because tanda kutotya kushanda but nezvine kuda kwezvakatitaurira aiwa mkuru rambe makadaro kushanda zvakanaka na 631 wacho nachataona noise akuna rambe muchichengetedza nemutemo totenda singaiti aiwa rambe makatoreri batirira ndizvo apa tiri progress pa ningiri pamafu batiri mushande mushe mkomo so mati hapana chiri kumbonesa hakuna kana muroti atina chatichaona izvo titungovhengana nadzo mota tichingofamba hatina noise yatatasangana nayo. Haisisi bho titorongedza zvinhu zvose zvitoripo hatisi kana kutya kana kuvhunduka. Aiwa dei tingorona senormal day sinzwa emazuva ese tingoshanda zvakanaka sezvo mutoona tikurongedza so tipukuta zuri tirongedze basa tichishanda zvakanaka kozi sisi kudika tichida kutsvaga mari kwete zvekusora tichipinda mustreet totovatenda hurumende yedu nezvairi kuchiitika. Business owners and members of the public expressed confidence in maintaining peace and stability, saying they had chosen to focus on their livelihoods rather than participate in the planned demonstrations. About Bindura kumusika industry. Ukiona se 31 July. 31 July yakasununguka hapana change yatiri kuona zvinhu zviri kutoenda mberi. Hapana chinotadzisa haindi vanhu vari kufara. Zvakatizwa izvozvo. Vanhu vari kufamba semafambiro azara vachingoita hapana ari kuvhunduka, hapana ari kuchikidzira munhu, hapana mhirizhonga marodzi, tinofamba zvakanaka. Ini ndinoona sekuti vakataura zvakanaka ende zvakatisimbisawo. Taitotyawo kuti manje zvinondoshandika here musa 31 but utoona kuti aiwa vakatisimbisa. Varamba vakabata ipapo ende pemugiribo hapana chinoita sakuenda mberi zvinhu zvakatonaka zvakadaro. Aiwa tinotovatenda sisingaiti kuda kuti ndo vatungamiriri vedu tinoteerera zvavanenge vatiudza ivo saka tinongotenda nemashoko avo munhu wese atori pabasa izvozvi kuti hakuna kana zvokutombochikidziro titori pabasa tikutoshanda taura vavakaita ivo. 31 July izuva rekushanda. Isu tiri kuno kubhindura kutaundi kutoshanda semazuva ose kutoshanda tiri muno mubhindura. 31 July tikutoshanda demonstration hatizvizivi tinotoya kubasa tikutoshanda muno mubhindura. Zuva ranhasi tinotoda kutoshanda isu hatina kana dambudziko naro zuva ranhasi akangofanana nemazuva esu. Tinoti rambai makadaro muchitichengetedza nekuti tinoda kushandira mhuri. Vana vari kuenda kuchikoro saka tinototenda nekuramba vachitipa nguva yakadai nemukana wakadai kuti tishande ende murodhimo mumaitonetsa kushanda sivo vatungamiriri venyika vevakatimunde kuti tishandire murodhimo ende saka nanhasi hatisi kutomboona serimwe zuva rakasiyana nemamwe mazuva kungona akangofanana ende hatisi kutombotya tivhunduke nekuti tinoziva kuti takadzivirirwa. Aiwa isu tinovatenda vakuru vedu isu tinoti tinokutendai chaizvo nekuramba muchingotitsigira nesuwo ticharamba tichikutsigira ivo. Aiwa isu hatina chekutya solomwa tinatungamiriri vachitisapota aiwa nesuwo tinovasapota tinoshandira mhuri hatiteedzere zvezvitaura naMwari isu chedu kuda kuti basa redu riende mberi. Baba vedu ndovaramba vakatitsigira isu ticharamba tichivasapota setitsigirwa nokuti pane mukana watipa iwo kuti tirambe tichisandira mhuri dzedu. Aiwa tonzwa kufara chaiko. Mutemo wakaiswa wakanaka isu tinovasapota purezidendi vedu svika 2030 tinavo hatina chakaipa chatiri kuona pamutemo iwoyo. Tata kutotya kuuya tanzwa nyaya yedemonstration but nezuro mutungamiriri wedu wenyika akazotuma honorable Magomo kuti tishande. Aiwa tiri kushanda zvakanaka. The calm atmosphere witnessed throughout Bindura reflected the province's commitment to peace, unity, and continued economic activity. As life carried on uninterrupted across Mashonaland Central, from reports from our correspondent Sylvester Tafumane for Sly Media TV reporting in Bindura.